So toda kugadzira mugwagwa kunyanya Beit Bridge tunyamapanda handidzika yenyu a plum tree to Forbes border post makaona zvatakaita tiri inclusive government handimazvona though it's the only decent road muno muZimbabwe kana utoya kwamutaro utonzwa kutodakara because mugwagwa wacho wakanaka asi kana wabva Harare uchienda kumasvingo utonamata Mwari I pray for Jenny Messi kusvika ifembera mudzimai atokufondera kuti masvika here wozoda ndasvika zvaananga achimbomira so mugwagwa iwoyo toda kugadzira futi kuti ukure uite mimwe inoenda uko mimwe ichienda uko tandatozvitanga ndindanga tatotanga dualization yekugumira mabromley iya tisati tatoitanga tichingobva zvazvangopera magetsi ndataura nyaya yemagetsi ngaave kudzimba nyaya yeteknology toda kuti wifi inge iri human right baba Monzora muri kunzwa here secretary general wifi ine broadband is a human right munhu wese unofanira kunge uchitamba nekamushina kako ndaona pane mhandara dzakanaka pano tezvara Monzora zvadombweka kuno kondwe ndakambainaka kana mukandipa vatatu ndiri bho ndaitaura kuhedzawo kuti tiri kuona vasikana pana ndaitaura kuhedza kuti anasisi ngwatambai makachenjera bosi mazuva ano unonyengwa nemumwe asina kana chinhu anangati kokutumira message please go back unodawo anokwidza bhazi pano pachida huyo apa okuendesawo mupick and pay mamutare muya ongonzwa mai pusha ingoro ndopusha ingoro ndoisa zvingandiko zvodzadzai chinja maitiro so ndo program yedu governance economy social agenda social rights neinfrastructure handidzika pane mwada kuti titaure nezvesadza sadza tiri ngotaura chete pasadza stands for smart modern data and development agenda sustainable data and development agenda sadza tiri ngotaura kuti Zimbabwe haifanira unokwereta mari kuti bhadhare zvikwereti zvematsotsara tinoda kuti tichingopinda toita audit yezvikwereti zvese zvavari kutora chisina kuenda kuparliament kuna nasaruvaka uko hatichibhadhareba madhiri ese vari kusaina zvimadhiri vachitengesa nyika munongonzwa parafini achindasaina dhiri taane 16 billion tichingopinda toda kuzviinvestigata zvimadhiri izvozvo chisina kumira mushe tochikansela totanga patsva ndosadza ndafara kuti makaverenga gwaro redu ndakupedza ndichiti hama dzinodikamwa tatarisana nekodzero vaMonzora secretary general vataura maflash points havasida kutirakidza kuti ballot paper iri pai iyo ballot paper iki vatanga kutamba nayo vachamisa vanofanira vari pamusorosoro pandaona munangagwa ajegwawo kuti aiswe pamusoro kuba kunoita ZANU-PF yetisenemu yako ndimuna ari kupesira so vaMonzora vati vari kuenda kukoti musi weTuesday tovasapota tivatsigira magweta ndopaachamira ipapo iyo ballot paper racho hatiziva kuti riri kubva kupi rauya nani riri kuenda kupi so toda kuenda futi kumatare kuti tiziva kuti rabva pi riri kuende pi rauya nani richiitei chatiri kukumbira kuZANU-PF ndechii chamazvodikana chatiri kukumbira kuZANU-PF ndechekuti toda runyararo number 1 toda kodzero dzedu dzekuti tinosarudza hurumende yatinoda musatikanganise ipapo because zvemhirizhongana hatidi asi muno muchaita mhirizhongana if there is no free and fair election so to those kune vavavo vari kupusha kuti what Zimbabwe needs stability kwete democracy toda kuvaudza kuti the biggest guarantor of instability is
stealing these elections. Because vana veZimbabwe havachada. Takukutendai hama dzinodikanwa nekuuya kwamaita. Murambe makatarisa nzira muchinamata mavhaya ndo achatipinza muNew Zimbabwe. I thank you very much. God bless you. God bless Manicaland. God bless you. Mutasa. Zvikomukakuri Kalunga Roko. Aba maswera sei mainzwa sei rally yaitwa ine zvangafishora mabiti Yekuti iyo chii chamuri kunyanya kuda kunoku kuno hatina MDCT tine MDC Alliance saka arikuya chiti nditi aiwa saka muswa 30 makaregistera kuvota saka muswa 30 achingosvika tibura tinovota masora seboys run speech yatora mudhara mainzwa sei Semurut Alliance saka makaregistera kunovota haya paripopo guys ranga Okay, thank you very much, Zimbabwe. Today we've been broadcasting live from Manicaland province. Trikuno pakati penyika yeZimbabwe vanhu vari kuchema vabereki vari kuda shanduko. Saka naizvozvo tinoona zvakakodzera kuti vana vaZimbabwe vese vakarejista kunovhota. Let's come out in our numbers. Let's try and push for that which has been fighting for all along. The time is now. We are now at around 4 o'clock. Dawn is now upon us. Aluta continua. The struggle in Zimbabwe continues. Thank you very much. God bless you.